amangara wa abe ndi naneva mushowe makapisa garden rawo uri kuti makapisa garden ra Jairus mukatema miti yaingemo mibanana nekuzogura mugano kuti makazogura mugano mugarden rakasirwa Jairus ndi babake. Zvakaitika changamire zvakamira zvakadai. Ichokwadi ini ndakanga ndiri pamba. Ichokwadi chekuti chaari kutaura kuti pakapiswa mubanana. Zvaari kutaura pakapindwa miti. Inini panguva yazvakaitika munin'ina wakauya ndokubva andifonera manheru. Mukoma ndauya. Svikai panapa. Zvechokwadi ndakaenda. Ndaenda ndakasvika munin'ina aripo nevarume vai mapostori anonamata neye munin'ina. Pamba pake ndiye angandifonera mukoma svikai kumba kwangu nei. Ndaende kumba kwake ndokutsanangura ndakatengawo meshi waya ndode kuisa meshi waya yange apa. Saka ndafonera baba umweni Jai na Eria Wanyakhunu nekuti ndiwo wakaganhurirana ini ndiri yangu nechekure. Ndikati saka baoni Jai waripi zvikazi wasita wasvika ndataureti zvakanaka. Vakangwa imwa tii yawo wapedza kunwa tii takasimuka tichingoti fambe. Eria Wanyakhunu panext wanoonana wakabva afamba wabva auya asvikapo akuratidzana nouya asati asvike pagadheni reuyu zvikazi ishamwari ndode kuisa meshi waya yange apa. Eria Wanyakhunu kuti uko kumunda kwedu munda wedu uyu fambisai waya yanyu apa modai tichi kungotaura tisati tisvike pagadheni reuyu. Baumini Jai akabva asvika achibva nesaidhi rekune chikomo akabva asvika zvikazi munin'ina wauya ndode kuisa meshi waya yange apa ndakadai. Akanga asati atosvika bauya tanga tisati tosvike pamunda pacho anga asati asvike pamunda pacho pagadheni peuyu aitaura nepamugano wemunda wauyu. Makafonerwa mukasvika Nyakhunu akasvika mazowe pagadheni. Hatina kusvike pagadheni nekuti gadheni reuyu rikudzasi pane mucheto munda waNyakhunu neuyu ndopawaipangidzirana vari vaviri kwete kugadheni kweuyu. Right, wari kupangidzirana kudaro uyu akabva asvika uyu ndobva ati baba munini watoti uchuya tode kuende pagadheni padzasapa ndode kuise meshi waya ndakadai zvikazambai ndobva taenda tasvika paipai wapangidzirana kudaro uye kuti munhu ndode kuenda naapa ndakadai uchingotaurirana hati mwazona. Mukutaurirana inini handina gadheni riri kwamuroti kana kurwizipi tindori paukama ngei awa wakade kuti awa wanga waripo apa pakusafe meshi waya kwavo. Gadheni reuyu negadheni reuyu vakaganhurirana ndozvanandabvunza vakaganhurirana mwazona. Saka vataurirana kudaro vakangozosvike pakuenda kuti aurai mozodai takaparadzana. Ini after 2 days ndakaende kuHarare ndakagara 3 months ndiri kuHarare. 3 months ndandiri muhospital ndichirwara nemaziso kudaro. Pandakazodzoka ndichisvike pamusha inini ndo pakauye ndichidzike pabhazi munin'ina unouya notedzana neuyu akabva ati mukoma mauya kune nyaya iri kunoko. Ngeyei nyaya? Zvikazi bamunini baunevha akapise mabanana ani abamunini Jai asi bamunini Jai ati ndakaende kunomangara ndikati saka vakazouya here zvikanzi havasati mwazona ndokugara. After 2 weeks ndobe ndiri mumunda medu ndichitofamba kudai ndichitoisa kuti hapana munhu unoteme muti mumunda mangu kuti ini handiri munhu anotema muti mumunda mangu. Hakuna munhu nedondo rakakure kudai ngerangu. Akabva ati ndiri kutofamba close road kudai uyu akanditi chiyo nditasoti handiyanani ndakabva ndaona baunini Jai angaenda Chigere ndobva ndaenda ndotomuti ko iwo baba munini ndichitori kure iwo baba munini ungaende kurufu rwemuzukuru usinganditauriri
wosikunotoka kanganisa here kaza no sorry Mukoma ndataura iki zvikazi Mukoma ndatokuona ipana nyaya iri panapa ngeyekuti Mukoma never akapise garden rangu nemabanana angu saka zvakapise mabanana angu inini ndode kuende kwani kwaishe Munyoro ndode kuende komangare nyaya yangu kwaishe Munyoro tikati ho wode komangare kwaishe Munyoro azvizi kushataba asi tina ana baba mumushamu ana baba aripo inini ndiripo ngatipo takataura na baba akati inini zveishaisha tomuzvimiriri ndakuende kwaishe Munyoro ndikataiwa wona patiri panapa waya yenefa mushawa nefa ende pamba pacho pana washandi waripo murume nemukadzi wopuwe phone number wofonera nefa odini ouya muonesana nanu baba muonesana semuri right tadaro bamunakati andishazvimiriri ndakuende kwaishe Munyoro akatiti ngatitende izvezvi pamushoishe Munyoro ndikati hatigone kuende kwaishe Munyoro bana baba asikadini asikazvizi aiyo asikadinako enda kana waenda ini ndichisara ndotaura na baba kana ndataura na baba paunozodzoka wozonditaurira takaparadzana wachibva waenda ini kwakusara mukomana wakaenda after a week ndoba akazouya akatosvike bamba pedu kuma 28 ini ndandiri mumba mai wangu wanga wakagara paberere otosvika ototaura namai zvikanzi awari mumba ndoshedzwa ndogare paberere zvikanzi Mukoma ndauya panapa ndabve kwaishe Munyoro ishe Munyoro wati wari kuuya mangwana tikati zvakanaka ndichauya ini makuseni acho ndakatogeze kumeso sekuru Pearson Munyoro wakabva wasvika ndikati sekuru mati muchisvika ndo nyaya iri panapa ndikati pane nyaya iri panapa ngatichitenda tese ngoti hanzi ishe Munyoro wari kudini wari kuuya ndokuende baba pabaoni jai kusvika baoni jai ndona na mainini waripo mararaire baoni jai pano zikazi baoni jai wande kwa mafararipa tikati baoni jai wande kwa mafararipa munhu akandidedza manheri kuti pane nyaya yakadai panapa takapoti gare ndikati sekuru ngatiende kana azouya uzotitaurira mukomana wakabva aenda zvachose handizozomboonana naye zvadaro ndinotsanangura zvadaro ndo pandakachizoti manje mukomana uripi haaoneki mwazona ndotozoona wakutoisa mondo wakuti ndakabatsire kuti pise mabanana ndakanga ndisipo yekundi handikuti murewa mushoweni imwemwe mwazogogwa harari maakutsanangurirwa kuzi baba munini neva akapise mabanana ababa munini jai mwakapasvika here imimi pagadheni wacho pagadheni kwenye toro chokwadi handisi uyu wacho wakati handisi uyu wacho kuti take kutomuonaona masi uyu wacho kuti take kumuonaona masi hapana wandaioni makazombopasvika were semunhu maane 3 months madhebharani makazombopaonawo here pagadheni pacho ndakanga ndisina kodzero yekuende kuone pagadheni panhu pane kutaura vanhu vacho pasina mechitopfuurawo heni hatitombosvikiyo kure akusvikiki pagadheni parutaurwa ngezvako hazi nyaya yakazoti uyu Jairos wakazondode kuende kwashe Munyoro chimbodzidza kuti kwashe unodei tisati ataurire madzibaba mumusha nyaya yakazosvika here kwamuri she Munyoro akasvika isikumanga hapa wakawachitaura kuti gadhi rangu ragurwa kumunda kwangu kuri kutemwa huni dzacho dziri kutengeswa ndikati ape mvume kuti munda wako kutemwe ndiani akati anemachiringovha ari kutambire social affair ndokwari kuite food for work saka kuti tiri kuvhure chanyiro kuti igadzire road asi ari kusiye mugano vari kuteme mumunda huni dzacho dzine makodhi akatowanda asi dziri kutengeswa ngatingosiya heni yehuni ngoti hazi kuinyoresa papanapa mwazwa imimi nyaya yegadheni mazivira mwakaita hazi kumangara mwakandoyokumbirawo sekuti ishe angachiziya mwakazombopaonawo here panzvimbo pemagadheni ndakatuma mupurisa wachangamire muguta kuti ende kuone kuti pane rutsva here uone chimiro chacho uchibva watora nemapikicha kuti uzite humbo hwakakwana kuti pakaite moto ini chandakatomutiwo inini iyo Jairos ndakamuti ende kuna nababa ako ndiri kuteere ukoko ndizwe kuti
mwoto akabeka apa makaona era na babake saka ndakazikundikaona kuizende ikwe kwacho asharo ndayakanga ashaika tabata ndi kurufu aya akazendo kwa mafarani kwa ashadi ashaika mimi mabuta makaona sei shuwa moto wakapiswa ukapisechi ya vane banana yakapsva nemango nemalemoni ndatiri kuzwa awa wasiriwo kwawakanya kubatidze moto imimi wanevha imimi michipise moto pamagadheni apa sati tataura hedu zvekuti mugani wainge papi moto wakazambukira ukapise michero yawo pamusoro changamiri ndati kupisa kwamakaite moto wakapise michero yawo ndomataurwa zviri kuitwa asi asati ndazvona nemaziso angu wakapise moto ndiani ini ndakati vanhu vapedza kuita basa pamba ikati vakomana vandiinawo mozosara motema pa kuti paite sei pachena saka vakomana vari pamba ndonatso kuti pamwe wakaita usimbo hwekuti ndivokutema ndobva kuti zviniro ndezvipi ngatipise diko imimi maifanira ndoti no zvakazoitwa ngevanhu vandakapechi basa nokuti kuti ndidi kubva zuva ranhasi zuva racho rakaitwe basa kusvika izvozvi papiswe moto moti pagadheni pacho asati ndatombosvikapoba imaide kuti basa ridini riitwe zvamakazobhadhara anhu acho mimi makamboabhadhara mwagotsikane kuti basa raitange ripi musikazi kuone basa racho basa changamiro rakaitwa ndiripo basa rakaitwa ndiripo rikapera ndiripo pamba muri pamba ndiri pamba kugadheni hamusi kuzoenda vakuona kuti basa rangu rierapera tingati ndakavasiya vasara nekapisi kadiki vaiite basa vanhu inda kudzokere kubasa asi vakomana ava ndakasiya ndatovaudza kuti kana apa papera mozara motema saka vakomana ava ndonatsa kuti havana kuzoterera vawakazopisa ndonatsa kuti vakaita uri zvivaitere nyore ndobvoda ino kuti zviri kushaisha ukota basa rakaitwa muripo kusvika rapera aiwa panga panosvika ndoziva kondakitaza ndakape basa vakasara vachiteera indapo inzwai amushori tinokota zvamataura mabvunzo mukati basa rakaitwa ese rikapera ndiripo pano modzoka zvenge muromo wenyu moti pane pandakasiya kuti vakomana vazotema asi pada vakomana vakazoita unyope hwekupedzise kutema hamusikuona kuti mazwi enyu emuromo wenyu ega ari kurwisana pamusoro chakamira ndiri kuti vakomana ndakavati musara mutema vapochena kana masara pano sekuti ndandaudzokera vupi kubasa asi ndonatso kuti vakomana pavakasara vakaite zvinhu zvakavaitire nyore ndobva wapisa chi moto izwaisawo tichiende pamusoro yako rekendengenda kukatani mwataura imimi inochizwa imanje kuti wakomana wenyu wamakape basa imimi pabasa renyu ndo wakazoende kuise moto wakazoende koopise michero yawo mazvizwa here asi ndichifona ndirigwara ndikubvunze vari kumbasa kuti asi ndasvika kumba pari kusvika pazuva ranhasi mibhanana iri kunzi iriko mumango utaurwa nezvova uriko vanhu vamakafonera mushoni muri kuti here isusu tikupeni mwezuva rekuti shemunyoro muchiendawo muende kodini kuona modzoke pana pamusosondo ndizvo awo wagudawa kuti mimi maona ini asi mimi muri bude pachena pekuti nhau dzemoto mune ruzivo nadzo kuti mambotara kuti basa rakaitwa ndiripo kusvika risvike mukupera moto kubepa vari kuti wakabeka padoko doko pandofungira kuti ava vanhu vakaita nungo dzekupesa ndofungidzira kuti vakaisa moto chinguripo imimi makanhau paukama muri ngobvuma kuti aiwa moto wakatoiswa chakoneka kuti anhange imimi amakape basa ende moto kubeka muri kuvhuma kuti wakabeka iyo zvizvi mwangu nhau yenyu imimi paukama
ngozi atidi kuparadza ukama hwenyu muri kuhama nehama dai muri kuti ekwamushohwe nekwagudo richarimene pamwe tiri kutotaura kuti ano inemi muri kwaukama muri ekwamushohwe ende munoremekedzwa muri mwadzisapo manyasha andainomubvunza ine ivo vega vekwakuzoa ukama hwavo hwakamira sei kagarire kawo madzikoma hwakamira sei ende uchida kutarisa futi pari kuzi mugadheni mangu makaita zvekudhivhaidwa paidhivhaidwa zvichida kuita chii ukama hwavo hwakambomira sei apeno ndopindura here ndingati uyu muning'ina inini ndiri Mukoma uyu muning'ina uyu tese tiri mhuri pano mubvunzo ndabvunza kuti ukama hwenyu hwakamira sei munovadzana here inini haina handina dambudziko nemunhu ngatidai tati zvamuri kuti imimi hamusati mwagutsikana nekuti asi moto wakatobeka ndo zvese tawirirana kuti moto wakabeka wamanga mapewa nejudi asi miti iyoyo ndichibvunza inini mubhanina iri kunzi iripo saka ndikushaya kuona kuti mubhanina cherunzi yakaipa kuti makanzi kuti moto wakabaka because mati hamusati mwamboendewo ansati imimi kamusasarambire kuti miti haina kutsva imusati mwamboendewo muridzi wayo nemupurisa akaendapo ichiti zvakatsva uyezve imimi paukama hwenyu imimi mazoti moto ndo zvawakaita chakuti azive kuti nguva yese muende kugadheni kuona kuti pakafamba sei pamunoshandidzana nomwe chii mazuoko amusho mune mazuva mangani ndasvika nhasi vapakaitwe moto saka imimi musachaguti soko rayakakufondera pakuti miti iripo tiri kuti isusu shemunyoro wakati mamuguda nemapitisha zaripo kuti amwe mango yakatobaka ende zveshuwa memango ndaiona pamaonina kuti mango yakadini yakabaka ndaifunga kuti paukama mutaure kuti kuti ari baba munini zvazvadaro izvo mwaone henyu mwasangane kudari ndo patione nyaya yacho mubvunza kuti tibvunzawo kuti ino imimi mimango yenyu muri kuti yakatsva muri kuti kudini imwe mumozwazvo handizve mumbozwe zvaari kuda kutaura apo mapazwa here musho imimi wamusho weimimi Jairos muri kuti mumango yangu yakatsva awo kuti uri muning'ina kuti ari baba munini ari kuti chiti paitizwe zvemuri kutaura pakutsva kwemimango yenyu kwacho pamusoro muri paukama ini ndaidombotsanangura bhichana musachatipetsananguro bachako wadzaichamamangara imimi kutsva kwemichero yenyu ende tolokasitatolovharedari ende mukachema panapa pakasara pakaite unorwara kwakufa mangwana ndadombotsanangura bhichana ngenyaya yechimiro chepagadheni magariro angu wenyu mumba ndobawa ndegani ndiri mukomana idzi dzimwe dzimba idzi ini ndiri ndega mukubarwa inini saka panapa paine challenge mukoma ebhero aya namukoma nefu aya isi 1 on 1 pasina nyaya yewaya ndakasangana nawo mugadheni namukoma shekawo nemuzukuru chikura wakaise waya asati aise waya ndakasangana nawo mugadheni ndikati mukoma muri kwendepi mugadheni mangu mapinzwa ndiani muno muri kwendepi mukoma hatizwanani kugara kwedu muri kuitei muno ari yese aya anoti sori bamunini ngatitaurirani shuwa tashaisha muzukuru chikura kuti hana sekuru honai tashaisha tasvikirwa haasi pano kuti hana sekuru honai tasvikirwa tambozvitaura tiri kuve muno kuti tichasvikirwa muri kuitei mugadheni mangu ndisipo inini munopindire mugadheni mangu imimi ndakataura izwi rangu rakakwira sezvairiri muri kuitei muno anoti asori ngataurani bamunini ndikati kana muine urongwa hwakuti kuise waya isai waya yenyu useri musaise pazvipanda zvakasiya babangu siyai gadheni rangu riri periri inini mawaniro angu pesendeji yangu iri pasi siyai zviri zvezviri handidi kutaura chokwadi
musimasokowe wekuti musaisa waya ngeino wakataura siyai zviri zvezviri musabate structure yegarden rangu ndakasirwa ndi baba garden nechimiro ichi takaparadzana zvikaitwa zvezvozvo mukoma aikobva aendawo mukoma nevha kwakuenda aya kwakuende kwawo tine distance kubve pagarden pane distance of 90 meters kubve pamba pawo aya mukoma aya ebhero kubve pagarden pamukoma aya ari mubani is distance of 50 meters takaparadzana mukoma kwakuenda pakugara nguva Stefan Chikura unoite basa muzukuru wotsirire zvipanda seri mukoma yakapuke rozhi rangu kwakwese kona muzaya Chikura kwakwese kona posti padoo pendaidopinda ndipo hapasina pekupinda ndakapwanya rusosa kupinde mugadheni mangu ndingadini ana baba munini acho ari mumusha ndakaenda ndikataura na baba munini onai zvaita mukoma nevha onai aise waya pasi ndakataura kuti musaise waya pa apuke rozhi pagadheni rangu inini rindaipinda misi yese ndakaendipa ari mukoma ebhero ndipe namba dzamukoma nevha ndotaura nawo chimiro chaita kugadheni pangu itsi 1-on-1 akati ana namba baaya pakutaura mukoma ndipe namba dzamukoma nevha aya neawo anobarwa ngemunhu umwe ainge baba munini aya ndipe namba nditaure nawo chimiro chepagadheni pangu anotati hatina namba kusvike pakuti ndakatsvake namba kunomwe murume waisenza naye kumasvingo obva ndaende kumupeza kuti namba munhu waisenza nawo wekumasvingo ndakaende kumupeza kuende kutsvaka namba dzawo kusvika namba ndadziona pakuti sinamba pana sabhuku tepison ndoaine namba idzi ngedzaunevha wakapise gadheni rangu tauraya naye musoko akwaite rufu rwamai rwambuya kaenda akafa kobva afona the very time sabhuku anauzeya ipopo wakabva afona halo nevha ndiri panapa jaiwa wekumangare nyaya yemwoto gadhikazi baba hodhoni please ndiri pakabata chazomufonera ngati baba ini ndinowandire pamafarikwa tozozwe foni yakuuya tobva taparadzana mukoma aya akataura sabhuku tepison kuti ndichazofona ndiri pakamanikidzika ndechizwa kobva taparadzana 3 weeks time ndobva ndakasvika kugarden papiswa patodhimaketwe mimango yaakatora aya iri mundima mawo iri kundwe mango izvozvizvi mune mimango mitatu iri kundwe mango yaiswe makona post kubve mundima yangu inini mimango yakatsva mitatu mimango yakazwe makona posti iri 4 mitatu mukati memwe akadhimakesha macho ndo mune mibhanana yakatoibva ndo mune miremoni ndo mune mijimbuya ndo mune bhanagrazi ndaisimire mombe dzangu inini mombe handisisina ndakataurira namba kwati handina muropazi yakapaitaura uye kuti endaingapa imini pamaitaura makamirapo iyi nyaya ishe munyoro ndiri kuona kuti inoda kuti tisvike panzvimbo imwimwi muripo wana murekwa mushowo idini iripo toende kuone tonyase kuone zvipanda zvaiye zvaari kutaura kuti zvababangu aya otaurawo kuti pataitaure nyaya iyi tanga takamire panapa tichiti ngatigumi panapa ndofunga ndo mapedzere tingaite nyaya iyi zvirokwazvo muri kureketa kana zvisi takasvikeyo zvinosirisa zvakaitirwa mwana gadheni rakagurwa ngepakati mibhanana iri kutaurwa yakatogurwa kuise kugadheni kweuyu endi zvikasvikapo kana bofo chairo kubati fambawo distance yakagurirwe mwana wegadheni acho akubati kuuraya munhu kuti matori rwacho ngoti mune gadheni racho ndo munotoipwa dzakatorwa mabhanana mimango zvakatsva mwoto wacho wakatosvika nekumakuwa wakatopisa nemakuwa mukasvikapo munotoona moto wakapisa makuwa ndafara namitoataura kuti mude kuendeyo papa munenge kutoona moto mama tiine unoona dambudziko riri kuitika apa munin'ina wangu mwana wababa wangu chai marimiro ataita kare isusu abereki vachiripo vari vapenyu pataiperera tinopaziva inini ndakamhenge ndakuite zvekurime pandairima pandairenda munda saka ndazodzoka inini ndakaona uyu aisa roshi nerusau apinda pai mumunda maamai patairima tichiperera paya paya hapasiripo akatenga apinda gadheni rekuisa mukati saka inini maisiro andakaite waya manje ndakangoise waya maisiro andakaite waya ndakangoise corner post pataiperera tichirima ndomwe muri kaini ndiri kuti pane wakuru warimo wetinobata uyo na uyo na uyo gadheni haringaiti munhu umwe unodini unoziva
asi wega boundary rakazoende koambukira kana mumunda mako chemu mukasimwa amungazopisi zvirimwa basi tamene panyaya boundary zvirimwa zvakatosva zvinobenefita uyo nauyo nemufambi unofamba nenzira yezvirimwa yega iyo tozoite yeboundary ndinoita imimi mibanana yenyu yamakati yakatsva sati aende kotaura yeboundary murumboti munodei hatisasaendei kwezvo ngekuti paakude kuendwe panzvimbo pane chiro chakura ngekuti uyu murume wataura kuti ndakaona arume aya ndikatoabvunza kuti muri kuitei mugadheni mwangu ava vakapupura kuti shamwari wena huya titaurirani musangotsvereko kutaura arume aya akaparenda apa ane mhosva mhosva yawo akoritonda andiri kuti yekutsva kupise michero ka takaizwa iye tatopedza yakuda usvikwe panzvimbo yekuti waya akaenda usiku yakude panzvimbo mapoza ari kutaurwa ngemurume uyu apupura ava kuti zveshuwa akataurwa kuzi here akomana inzwai hazvibvumirwi zvachose kuti tiri kutaura kunoku imi modai maoko ndiri kuti iyi nhau iri pachena ngekuti mazwi ataurwa ndiuyo aya apupura kuti zveshuwa mugadheni takaoneka tirimo muya maakaoneka ari muya ndo mwagurwa zvotaura ndo rakanga riri bangani riri kupupurwa ngaya kuti chiro chakaitika saka ndazoti aiwa chakakosha ka kuti nyaya ino itaitirwa mapepa kotanga anhu asvike panzvimbo tichoona nemapo aya aitaurwa ngeaya kuti handibviba mugano wababa angu musazopinde mumba aya kwakuda kuti zachienda musakuteera ka ngatiende panzvimbo kuti aya moto vakatoisa inini ndanga ndakatenge kuti moto wakatobaka mukadaro ishe munyoro mungatanga mange matore site paakauya nenini wakatore nyana uyapi tochiende pamambo ndipe tindegawo azviitika paite moto woziyawo ndisi wopa muguta mari kuti ndizofamba pamwepo namuguta tisvikepi kunoko pachangamikore zuva ranhasi rinei asi hatina kusangana naye tazozungu kwamafarariko watobva kuno chibvari kwamafarariko mutaurire changamira azo ngoti nandidi kufamba mafambire pasina mhosva ndichitaure nyaya manje musanyanye kuwire kuna jairosi basi naiwo acho ngoti nhauye muri kugadzirapo ngeyawo ese hazvichina ndaa makudongamo ane harwe ese angatichiti panyaya yekuwedzere gadheni rakeka handiti muri kuona iri ndiri kuchemashemode kutori nemanext door atoriona nesemu dambudziko rake mufana iwewo ari kuramba achiwandudza achida tone wemanext door wanani wese wataura kuti auyu waisvikapo uyu wasvikapo toonani pai pamagadheni imi musatanga mwaenda ba tinoda wanotisiyire mari yetransport yekumagadheni simuka henyu simuka henyu pabhenji Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,